Ndani 17 years ndikana navo. Baba ava munzwa nobayira munjowe. Chi? Munobondere mbana baba. Amuna? Musa temize musoro munhu asi mukadzi asikona bondo. Temi andinobuda. Anochinyanza kana vakadzi 10 mumba vangu pamubhedha pamagumbeze ipapo. Munobuda muchienda kupi? Ini kana kanzi ndikuenda kwari patikanetsana papa yandichienda anenge akati vakadzi anosvika 10 vamwe ndichitosvika magumbeze aine ropa. Upenga hakuridzirwe bhero membero dzangu dzazove pedo muchandishambadza kunge zigo tichakudanai kumabiko makadi enyu vatereri vepaziko TV. Aiwa ndini wenyu mutumwa Masango awo weparugarapo pa-AC35 muna Mambo. Aiwa tiri kuti huyai vane matambudziko akasiyana siyana. Tiri kuona vamwe vanoti manje takasvika ipapo tichazoburitswa muma-TV umu. Aiwa tinochengetedza chaizvo ende chatisingabvumbiri chekuti vanhu muchishandirwa mumapuraivheti umu maphotos kwete. Aiwa tiri kutika matambudziko akasiyana siyana ari kubatsirwa achipera. Back to sender tiri kuita, malock sender tiri kuita, vane matambudziko ekuzvimba matumbu tiri kugadzira makumbo, musana isiri kufunctiona zvakanaka. Aiwa zvese tiri kubatsira vanhu. Saka parugare ndopamunouya. Saka ndikuti tiri pano paZigo TV tiri kuti aiwa makomborerwa munhu wese tiri kuti aiwa wanirwa nyasha naMwari ukomborerwe. Amen. Sorry. Ndinonzi Evisa Chirere. Nyaya yakasadi. Taurisa. Sorry. Ndinonzi Evisa Chirere. Nyaya yakasadi. Pakuti ndaida kuti murume wangu andibudire pachena asi haana kuuya. Uya apa iwe? Ene mugara. Sebenarnya. Baba, nunca zinyanzani. Leva ibanda. Leva ibanda yogara. Aripanda mungabisheza. Leva ibanda. Teoria maiti dukere salimu. Sorry. Ayo last week yakasarira munhu anga asipo bva toikontinya angasi sayanyu nyaya hamuna kurekodha ndakumbira kuti mugare pasaiti tinozvidaidzira senyaya nyowani sinisiwo uchitinesa sitirege yogarewo tunova nenguva yapo ndogareaiwa nhasi hazvina basa zvinoda kuti uone kukosha kwangu tiri kuno yakunokusawira ina handisisawira wako nhasi tiri mamuda kutongo zvakakwana nozoshaika unoti chaita sei unozobata kusawira tapanzi nhasi hazviiti garai pasiri papo ini chimomira tipedze yavo Pamusoro ndakafundirawo murume wangu dare kuti andibudire pachena. Majoki, andibudire pachena mudzimai wenyu. Zorebayo. Ndopfunza kuti pachena parabudwa ndipei. Uchiri kuwada yonda uchada. Ina handina kuramba mudzimai. Ndakatoona kumba wangu kusina nachii atakura zvinhu zvese abva kumba. Kumba kwaakabva nechinhuruku. Nezvikutu kudai ndoshamisa njigara kudai. Mati hatisunzwisa kutaura amajoki makasvika pamba penyu mukaona amai havasipo. Makagodini. Ndakatuma sekuru karongomba kwavo. Tunoita kuti tisati kuti mwana abva kumba kwangu atakura zvinhu zvese. Chaakasiya kumba kwangu hembe dzangu chete. Havana kunge manetsana, havana kunge kana maita sei. Tinapata kanesana. Amai. Pamusoro baba ava ndinganguti ndani 17 years ndikana navo. Baba ava munzwa nobayira munjowe. Kuti nini ndizorongedza ndizoenda. Baba ava ane 2 years. Avataure naamai vangu vakandibereka. Baba ava vakafona ndiri kuHarare kumba kwedu kuna amai vangu. Vakati amai vako vari padhuze. Ndakati vari padhuze. Zvakanzi vape foni ndoda kutaura navo. Ndakafungidzira kuti vane zvavari kuda kutaura nani namama.
ndobva ndaisa foni paloud zvakanzi amai vako unozviziva here kuti ihure ndo vakakudzidzisa kuhura. Amai vako muroyi handidi kuvaona zvachose muupenyu hwangu. Ndinogona kutoti zvinhu zvavaidya vachigara kumba kwangu tiri mucovid vandidzosere mari iyoyo. Ndichibva ndadzoka ndabva tagara pamba tagara ndaingoti ndakaenda kuna mama vanenge vachingonditi iwe murume wako akandituka, iwe murume wako akandituka. Ndauya kuna mabi angu, baba Sandra iwe wadi kuti tiende kuna mama unokumbira chi ruregerero. Ona amai vangu vari kugara vachingogunun'una. Amai vangu munhu akura, amai vangu vane shuga vane BP, nhasi unokanzi vadona vafa zvinongonzi ndiwe nekuti amai vangu vari kugara vaine chigumbu. Tagara ndiyo nyaya iri kungoramba ichingonetsa kuna mama. Ndopanenge vati baba Sandra ini ndakumboenda kumba kwedu. Ini ndikufungidzwa kuti ndinga ndaenda kumba kwedu iwe uchanditeera kumba kwedu ouya ukumbira amai vangu ruregerero todzokera unogara kupi kumba kwedu. Ava vakandipindura kuti kana wakuenda kumba kwenyu takura zvinhu zvako nekuti pauchadzoka uchasvika uchintaura ndashaya poto ndashaya gumbezi saka unogara watakura zvinhu zvako kana wakudzoka unodzoka nazvo nekuti handina kukudzinga. Ndobva ndaenda kumba kwekwe ndakagara 6 weeks havana kana kufona havana kana kuteera kusvika vana vechikoro vauda kuvhura. Ndobva ndakadzoka kuno kuti vanhu vechikoro vauda kuvhura ndoita sei nevana ava ndataurana nababa vangu zvikanzi enda kumba kwavo. Ndobva ndakasvika kumba kwekwe kwaiswa maroja iye asiya 1 room yaari kugara iye anorara nemwana wake ari form 4 akapedza chikoro nemuzukuru wake ari form 2. Ndodona ichisu topinda pai nevana vave vandauya navo kuti vaende chikoro. Ndakada kusiya vana vacho vana vanosara vachigara pai. Ndobva ndadzokera nevana vaivai. Saka inini kusateera kwasina kuita kana kufona ndakaona kuti mumwe wangu haana basa nani ndosaka ndakakwira padare ndichiti inini ndoda kubudirwa pachena nekuti dai akanga ari munhu ane basa neni aifanira kuteera kuti auye akumbire ruregerero todzoka kumba kwedu. Tende panyaya yeutano yokubva kwamakaita pamba imimi nenyaya yekuti murume wenyu anga atadzira amai venyu ipapo makatadza maifana kuti imini mukwire dare mukwirira murume wenyu kuti zvona akatuka amai vanu vamufana kuti amai vakwirire mukwasha kuti ndakatukwa nemukwasha. Saka pamuvhe kututa zvinhu mimi muchienda kumusha kwenyu ipapo makatadza. Amajoki izvi kutaurwa nemukadzi kuti makatuka amai venyu mukadzi muri kuzviziva here muri kuzvitenda here? Handisi kuzvitenda. Amajoki amai dzekere mukomova amajoki aiwa nguva majoki mona mashouza munoita so anenge ari daiti mufungei but maitira munozozviita vanhu vanobata kuti uyu murume uyu there's something zvinezvipo. Asi zvanga zvambonyanyaite sei kuti yazofona achidaro mamainda mune zvakanaka here kuna amai? Ai nyaya yedu yatikatombopinda mudare pandikabva ikoko pandikaenda kumba kwaHarare ndipo paakafona achidaro ende kuti ndizozobva kuti ndakanga ndakundaka muchichikafu bva ndinochengerwa nezvikomba zvako. Saka ndakaona kuti nyaya yacho haisi kuita sei haisi kupera ende nyaya yandikutaura yari kuti haisi kuiziva ndinasisi vangu varipo kuna natete vamwe nenyaya vanotoiziva. Taura chokwadi chako mukadzi uri kumuda iwe. Ndakatoshamisikawo nditoshewo kupedzerwa nguva toda zvinhu zvinobatika. Mukateera here? Inini handina kukwira dare 1 handina kukwira dare ndichiti ndaramba mukadzi iye ndiye atondikwirira dare ndiye anofanira kundibudira pachena andikwira dare kukwira dare kuti iwewe mukadzi wangu ndomuda asi handidi zvakati nezvakati ndozoita munhu womurume mutadzirwa mukadzi handichada mukadzi ndoda mukadzi handida kumuramba ndiye akapamba. Makatadzirwa chii nomukadzi uyu? Iye ndiye akatadzirwa kuti kutobva pandiri ndiye ari kuona iye ndiye akatadzirwa nhasi ndokuona kutadzirwa kwake ari kuita nokuti ndikana ndakatarisira ambuya vangu ndinofanira kunge dai kugara pandakaita padare panapa ndakagara ndichitongwa nambo. Yes. Uyu anonditongesa nyaya yekuti ndatadzira ambuya pakesi. Alright, akuona ipapo but don't majoke animataura kuti ndo good point handika but iwewe regira kuita yanzi mundove iye handiti unoramba isunyira kuti ucharwadza kuti uchabuda hati daro unozabuda nekuti hatiude iwewe kana mapoints
anenge achikubata handiti ibva wangobvira mukadzi achienda kana kutotera ubva waisa munhu kuti taurire kuti ndabvushanda pana pano mukadzi ndei it once chimwe chinhu chiri kundinetsa panapa chikutaurwa nemukadzi pamberi pedare kuti kumba kwangu hakuna imbe kugara ndine mwana musikana akasirwa naMajoki ariko kumba ari kugara pai kana pasina pekugara pamusoro achikuva vameri muno vanogona kundipupurira roja iroro kana risina kutoburiswa zve3-4 days akarombova kutaura kuti akatuma kumba kwedu asekuru akavatuma kuti endai munondiudzira ana atezvara vangu vekwachirere kuti mwana wenyu hasisiri maoko angu ava maoko enyu saka ndiri kuti ngavandibudirawo pachena andinochangamire pamusoro uyu nyaya iyi tichiona zvedisa vanzi varume kuvarume anamai kuna naamai nyaya iyi pachena ndinopera 2 minutes anambokura asi pandano chandinacho kuti vanhu tiva makanisa kuongorora pamutano apa imomba maonye kusikararami nawo makatopenga mudhara makatopenga mumakutosi baba ndebva maindebva munokakwikisa kari mumupi imba yavo saka ini chinjandikona chekuti ndirakuudza mukomana anonzi Majoki kuti shamwari kuchona varume vese vagara pano vanzima vachipedza nawo zvimwe zvinhu varume zvizhinji tinotozvisiya zvakadawo tasa kuti ukatasa kuti iwo kana mukadzi uri kumuda uyu udza changamire kuti chakadzisa so from there pamukatogara pamukamutenda kumba kwenyu maita zviri mberi kana usina skiri mundaraona madhara upo skiri inoitwawo kuti ugonorara vanhu vadzimaya chete iye ndiyanono right yekuudza dare kuti ari kuda inini ndondiyakwira Majoki nyaya ikweyo kachena unogadzira space yekuti mukadzi wako achidzoka pamba imimi amai Majoki pamunotodzoka pamba imimi pa2 weeks next dare remusi wa2 munotodzoka muchipupura kuti kumba kweko tikugara sei imimi hati bedroom yenyu munoiziva makasiya pamba zvese mosvika muchipiwa 2 rooms dzenyu dzinoenderana nevana venyu nyaya yekunanga horo iyi inokwirwa naamai inini chakaita pamusoro chakaita kuti ndisaunza amai vangu muno munogona kuti muchitovatonga pana vanogona kutobva vatidhipasa vana vaningini vanini vawanga vagoromonza vagare kuno pane hama wakatidhika hama dzinodii futi dzinouya atidi kudaro imi makadaroka munenge makutokanya isusu tiri kuti daidzai amai anzwaka vaya vabva magara ndo vanouya kwiredzei bhazi kuguru vauye vagara ndakwati vanokuva chakanditi ndimuroika ndiwo ndikapinza mwana chikure uyo otogonaenda ipapoka is right kwete kuti mimi ndimukwirira amai aiwa chandaona pamusoro masanganisa nyaya kuti makwirira maita dare mimi uyu murume uyu kuti wandida handide asi kuti akataura akati zvoni abaiwa achabuda kuti chiregai kudzisanganisa mukadzisanganisa vanhu vanotadza kuziva kuti toenda papi Majoki mukadzi wakakwira dare nyamusi wakwira dare kudira dare pachena mukadzi ndiri kuda kutaurira dare mukadzi woziva wozi kuti azokwira dare zvinenge zvamudzimba iwe kuti hauna kwirwa hausiro wamhanara asina kukuhati uchitaura semunhutaura kuti uri kuda ina musoro imbai ari kudzimbwa ndii pamuono wake kwete kuti inini ndinachimutidzira pachena munoda mukadzi wakanotaura musapote iwe kayo ratidza kuti ubona varume vese vari muno haana kana chaakabvisa njira changamire uyu mukomana uyu kanibvunza neamaisa achapo panyara zi imimi pangamucherera mapiso zvamuzobuda muchenda munobondere munobondere mbanai baba hamuna musatemese musoro munhu mukadzi asikona bondo saka kuti ati ndipindire pachena Majoki wewe ndine huku dziri kubvudza amai vangu dzandaichengeta andisendera mameseji yautore huku dzaamai vangu pamameseji aipo andisendera achiti hanzi asi pakauda kudzoka kumba kwangu pane chachinja here zvawakasiya zviripo izvozvo ndo zviripo
Inzwa yamai murumonya kuramba kutaura kuvundire pachino. Toita sei imimi murume muri kuda here bhosi takudhira nemi. Bhosi uyu aramba. Ko ininga ndikati murume ndiri kuda inini asingandine zvinobatsire. Aiwa ndikuona situation yekuti irada ari manje riri kubvunza. Aiwa Tembo ona imimi ndakuda kuisa nyaya. Mona mamubvunza mukabvunza. Zvipachena Tembo kuti kana chinonzi musha murume nomukadzi ibonde. Bonde. Kana pasina bonde tingati pane imba. hapana. Kana pasina Gaiti mbozo nyarare ngambobvunza imi amajoki apo. Ndimi mune mhuri. Zvakambosvika kwamuri here nyaya yevana? Nyaya yakasvika. Tamonera ndiri kuzvitawo ndomonero umwe chete wamunoona kuti uyu murume nomukadzi kugarisana chaiko kwakwe kuhwandirana nekuti uyu kuti achiti mukadzi handichada pari kumuremera, mukadzi kuti ati inini handina pokugara pamba paripo akuona kuti akadzoka pamba pacho pasingamugariri akatambanuka, saka panepapapa pasi free and fair. Ndambobvunza wamajoki nani wamajoki unotaura mukadzi munomuda mukadzi wacho musingarari musingateeri mumba hamuna chirimo samuta munomuda nemutovu kutaurira izvi zvinhu zviri kupupurwa zviri pakunyeperana nokuti zvinhu zvakafanana naizvo ungadai zvanga zviri kuitika nditorina naatete ivana aratete vake vane pavakambondibvunza musavesera murume neuyu kwazvo mukuti munhu achitaura so hapana zvekumbotaura uyu ndiye pasina munhu manje hapana haisi nyaya yeishu yekuti vanhu vangaungane tichitokutonga. It's a small issue, very small. Naiwe mamajoki pane nyaya era anoda mbiri yemumabhawa muuyu shamwari yako nyina kuti andikavatembisa musoro zvamune muchinyeperana mabhawa mukadzi uri kumuda here kana kumuda ndopane nyaya isi hasisaswara muchitenderera ukwada. Nai marume ndibvunzire murume wakanetsa nemukadzi wako akaenda kunopotera kana kumba kwavo kana kwaatete kuharare unoisa imba here maroja uye akufunga kuti ane right enda kukoti ndinohwina hereyo kuisa maroja kwandakaita inoti munzwa achizvidhifenda ndisina wasachigagana chekudya zvese zvanga zvatakurwa mumadzimai ndaisa maroja zve1 month ukaburiseni ndikusiya 1 roja akatanzi 1 gumu yevana vangu ndoiriko kwete yako. amai teererai iwe mumba mako mune maroja here 1 room koita kuti mukadzi adzoke kumba chiiko nei izvozvo zvekutara kwamboita uno ndine mwana musikana ariko kumba ndogara mumba saka nai ukuda kuti iwo chii chinonakidza kuti tiramba chikunyengera kuti tikutonge nayo atikutonge kutonge iwo kwashambisira tatotunga umwana ane mabhachika mahombe muno chiiko iwewo saka uri kuti kudii zviri kwari iye ndeakuziva vanhu vakagumbuka sei miradaire iwe ndikuziva zvakuda daire kufunga sei nezvemhuri yako sofamburi yako haisi kumba kufunga sei nditododora unga wekumba aiwa anopindura anoda kuti vana vadombi vako ati mukadzi wangu ndikumuda waukuda kuti adzoke ndiani vana here kana ndovese naamai vese ndovana vangu vacho chiita zvinoitwa kuti mukadzi adzo hamene lapa ndinofana kuti chimira unziyana baba iwewe unosumuka uenda kunamba kwaatete avo kana usingawirirani navana atete varipo vakawanda atete ndauya ndateera mhuri yani mhuri yangu mutangira papi nai mutangira ipa aiwa tate ava usina azvinetse atete muri munoka ndikatingoipedzera muno ndosaka mauya muno iwe mugara timatete kai iwe majoki titendere tibva tangoipedza dzimai anopika mabhegi adzoke kumba andizozvo atete anza ndakutadzirai akuda kuti ndakumutaurira inini akuda kuti mukadzi wake nemwana adzoke ndizozvo ere majoki hongu
Segerera kuti mushanda unyazifusa parana. Imimi amai uyu paakanisa nemurume akabuda wega ana kudzingwa. Ndinoda kuti munzwisise. Ndosaka muri kuona mukomana ndikushaya kuti ari kutenderera chinyaya yake straight forward. Ari reluctant kuna mutora nokuti kuti mabudira akaita ndo madzokera ndachi. But haasi kwanza kuzvitaura. So handizivi kuti akangwara here uyu. Anyanyaita nyaya dzakati pabhawa ndofunga. Ndo pane problem yake. Uyu ngaadzoke kumba. Anoda taura. Hapana kubudirwa pachena waanomboitwa. Mukadzi uchi kumuda here. Murume muchiri kuda. Chisiyana naye anoda. Iwe. Muzoya mobhadhara chimina chidiyo nemurume wako. Imimi. Kunyepere. Ndino nyaya ndatotobvunzwa mubayo. Kusaka mudare muno angandunzira kuti azivise dare rese kuti iye ihore. Ayo, angaona usanzina kuti andikuona kuti unorasika iwewe. Chiyoya azvitaura murume wangu ari kufamba achindishambadza mabhawa mumanzi. Hanzi ndipatikaenda mutongo kwagono ndakamuramba ndikushuva kuti kumba kwangu ari kutsvagera. Tinondineka kunorauka kana anongotora motikari otakura zvinhu zvesinoyeza kokuti auyewo achitaura kuti amai inini ndozvakaitana nomwana wenyu zvakamira haagoni kudaro. Inini ndakatombotaura kuno mwana wangu ndikati ndoda kuteera pakusha akati amai kana masununguka mwana atobva namai ato munonopiwa mari nakirevu kumba muendai kunoona muroora nyanga namidei handiti muroora wangu anongoenda inini handioneki adaro akasiya imba iri zvakangoita hore ino isina kana jira kana chii. Ndikatora machira ekumasowo ekuchechi kwangu nokuti adzirire mwana wake uya gogo kumba uko hakusisina kana chiriko. Imba haikangosara mahwindo haina chinhu chirimo. Tikatotanga kumupa poto mugoti mabhaketi gumbeze rokutofuga kirefu wacho nomwana wake zvavari kuti ari kurarama imachete magumbeze akatogogwa wangu. Saka muroora kana uchida kuenda unotanga wauya kwatiri enda mudziyo rega kutakura unosiya mumba motanga mataura nyaya yenyu iwe wozotora mapatapanga uko nami ndingambobvunza vanhu kukumbira ndambovabvunza imimi kana muchienda zvekudzoka munotakura zvinhu zvese ko kana pamusoro ko kana ndanzi takura zvinhu zvako. Aiwa nyaya yanga isiri yenyu kaimini todzoka patangira nyaya yanga iri yekuti Clever akatuka amai venyu. Ende inini ndinotoziva kuti kana ndikaenda nemutowo upi uyu murume uyu hatseri. Wakitaura zvenyaya yauya mudaro. Uyu ngatibatsire murume. Mira. Ngatibatsire murume. Clever ukuona matsanangurira aita amai vako. Da wataura matauriro ayo kuma dare rese singakuti haugoni kutsanangura. Uyu ari wrong. Uyu pese pavanonetsana naClever topedzisa tangopindira ndofunga ndagadzisa nyaya dzekumba kwako dzakawanda sei. Clever pana agadzisa kupfuura ini dzakawanda ndosati ndiri kumupopotera wakwampa advice haateereri. Ava amai ava vanobva vabuda Grenora. Handizivi kuti Grenora inyika inogadzirwa kuzorora here inopfuura pabushu pawakaita sei pawakabereka. Siyana netsika iyo kademba yako izvo zvikunetsa kudzoka inawe kuti ndiani kakreata problem. Vanhu vese vanongotuka mudzimba uko vanongotaura zvinhu zvese obvisa neketeni kasi wadzoka unoda kudzoka mumba imomo. Siyana netsika iyo iwe teerera iyo zvaunoita panyama yaro apa ndozvaonezvinoona uyu. Ini iwe nyarara iwe nyarara ndozvamunoita here kwanyama makaenda kangani ansana maenda saka imimi mukugonderwa nemurume uyu. Udza iwe ari nongo munhu zvakanyanya aba baba vanozongozvidawo zvavo chita kwapa advice but otherwise muzukuru wanga bhora iri ritambe mushe usazvikudze iwe uchida imba. Uri kuona ndikutofara dai izvo ndakaona honda naprochinana namajoka. Hoza anenge achita atete vangu vari kukanganisa kuti atete vacho maprochi kai
Tichangwarira sei? Wakanganzi. Werezi? Asi kuziya zvikuitika. Munotukana mumba. Patisazotuta zvinhu zvese zvichienda. Anditoda kuzvizwa. Nditute zvinhu zvangu. Time yandinobuda. Anochinyanisa kana vakadzi 10 mumba mangu pamubhedha pamagumbeze ipapo. Munobuda muchienda kupi? Ini kanzi ndiwere kwari. Patikanetsana papa yandichienda. Anenge akati vakadzi anosvika 10. Pamwe ndichitosvika magumbeze aine ropa. Akazviona ndiani? Mamuziva kamunhu wenyu. Mirai timbofamba naita. Munhu wenyu makumuziva kamunhu wake. Kuti kana ndabva anosara achiita izvi. Muri kuenderei? Musaende. Chinotondipa inini mashoko ndinomwa mapirizi ebhipi inini pandiri 2 times ndakatanga kudzimwa ndichigara nayeyu. Ini ndienda kutosvika kuti ndinogona kuzvivhiringidza upenyu hwangu. Nekuti inini pandinobatikana ndine zvandinotonzwa. Asi nyaya yemakaenderera ndekutuba kwaamai. Kwakada kumuti chikafonete ndinenge wane zvikomba zvako zvinoreve. Ngandipedza nyaya chiti iwe shamari. Zukuru. Apa. Ava ndana musimukateedzana. Uyachisumuka. Ati imba iyo yakadaro manje. Iwe kana unoda kudzokera kumba uko. Make up your mind. Unodzokera rini kumba? Ana baba vangu vakati tutanga tamuona auya kuno. Handingosimuka ndichidzokera. Ana baba vakati auya kuno. Sasa ndakaona mudanga. Maendera ukaita. Asi straightforward. Ababa wako vantaura kuti ndona kwataura vazvigwedu. Uyo musiya dziromba wake nezvikudzero. Nyaya yakauya nayo haisiriyo. Handiti vanotaurwa nachirere. Iwewo dzokera kumba kwako. Wati munomuda munhu yakati ndikuda mukadzi wangu. Dzokera kumba kwako. Ko zvangana achinditi ukadzoka kumba ini kubva naenda kugara kwagona. Zvinoreve. Ngai kugara kwagona. Wadzoka aende kwagona kwacho. Tozotaura nenyaya yekwagona. Tatanga nyaya yekwagona. Ngai kwagona kwacho. Dzoka kumba kwako. Akazi ndadzidze munhu kuti akatadzirana nomurume mbodzidzoka kuenda kwama dzemurume. Kana takaenda ndaneta kuenda. Iwe unonzaniwe. Iwe chimbobwairawo. Ukaona munhu asingabwaire chimbobwairawo kuti kuone kuti haubwaire. Iwe kaiwe kwana iwe. Chi? Dzokera kwako. Iyo shambareni udza chirere. Uye ana udzinga umba. Anotuta zvinhu zvake kudzokera. Uye ari kufunga kuti isusu tachiuya kumunomuka. Tichofevherana kuti uyu muzukuru wedu, iye muzukuru wedu. Chaizvo. Saka ndinofanira kuziva kuti isusu tiri kungotonga nyaya sezvairi. Iwe hauna mhosva here. Munonetsana mumba. Iwe unodzura zvinhu zvako. Iye ndimuzibvunza kuti everyday ndaigona ndichitana naye. Ndikati mutakura ndakambomuvharira mota for 1 hour ndichowesa time. Atengesa achaita sei? Iwe zvisina basa izvo. Kungura kubvunza kuti gantaure chandakatengesa. Kana ngativhare nyaya. Imimi itai zvamunoda kuita kasi tidzokere kudzimba dzenyu. Chete. Pamusoro payo ndikakupatara ndakasunungura. Iye kana dzikakumba ngadzo dzimba zvinhu agara nazvo. Ndichatenga zvinhu. Waini ndinonoshandisa zvaukapiwa. Handiite izvozvo. Mudzimai anorarama nezvinhu zvake. Handindwake. Usiya mafuta. Mudzimai anorarama nezvinhu zvake. Iwo kubikira ukawana kupi? Handiite. Amai majoki mirati bobatsanda mimi ndinofana kuya kudespect pamberi pedata. Makatana iwewe uyu murume wenu makaindwa makashaya respect munopedza makuti darere pakushira ariko nomutonga zvakanaka. Machofana kudespect yokuziva kuti muri mudare namambo bushu. Right. Uyo munhu uri kuona unhu hwake. Inini handisi ndakakuroora kai. Zvitongoro asekuru wako namambo futi. Attitude yako kuratidza panapa yakafa. Akatakura zvinhu ndiani? Naiwe ndati zvinhu ngazvidzokere kumba kwani? Uyu zvaakutaura zvizokupenga. Kupenga. Chete. Shumba. Ngativhare ndani? Enda unosaina zvako. Unosaina. Ngadzokere kumba. Ngativhare ndani? Enda unosaina. Pana wangu. Ndemugara kutomba. Uri anounza mazona waona.